pakashata muri Zimbabwe ona izvinhu zviri kuitika apa izvi mahwanesa Zimbabwe ndakutozvichikawo chii festive season mahwani muri Zimbabwe uyai panapa tionesane nyaya iri kunetsa panapa. Inini handisi kufara nezvinhu zviri kuitwa nevanhu veZimbabwe Republic Police because vari kushoresa polisi yedu, especially munhu ari kushanda pa-information desk yeZRP ari kuhandla that Twitter account. Handisi kunakidzwa nezvinhu zvaari kuita kuti shoresa senyika kudai. So imagine posting this something zviri why I can't even mention what is this nonsense. The ZRP dismisses the information and images circulating on social media platforms to the effect that Dr. David Nunza donated highway patrol vehicles to the ZRP. The information is false and should be dismissed with contempt it deserves. I don't know kuti vangatarisira kuti this guy mari yacho anoona kupi. In this era tine vanhu vari kuzvita vari kushanda muZRP vasiri kugona kuziva kuti this is a simple AI video. In these days, in this era, no, it's a fake ngirikini, it's a fake video. Ukaudza mwana ari grade 2 anokudza this video is an AI video. Muri kuraramira kupi? Ende maZimbabweans vari kupopota because of that. Atisi kuda zvinhu zvakadaro, zvenyu zvekupinzana basa zvichizivano zvokuti woisa munhu pane chinhu chese chine chekuita netechnology ngapaiswe munhu anoziva nezvetechnology so that hazvikustressei. Munozokwanisa sei kusearcha even mavideo kana kuskana. That's your job. Anditi ndime police office moita chinhu chekuti munokisa munhu kana mudhara achembera because akamboshanda kuningiriki nezVRP ongoriona information otongonyora zvinhu zvaari kuningina. We don't like that. Ngapaiswe vechidiki vanoziva nezveAI. We need AI generation. Imagine wona zvekutaura nevanhu vese right kuti zvikutangira apa hanzi mukwani muri kutadza kubata mbavha uku nemari dzose dzenyika moita tek nezvinhu zvisina basa izvi. Umwe wari kuti with all due respect we know AI content and don't take it seriously. Why explain what we don't care about? Why not respond to what Home Affairs and Youth Minister said about ZANU-PF leaders pending drugs? Why musiri kumhanya nenyaya idzodzo? Makanzwa kuti vanhu vari kuningirina nyaya dzekutengesa zvinodhaka. And for your own information, kuguruve kurunzi kwaroya vamwe ntufutu amai vane 55 years nemwana ne 6 months same nyaya ndozvo vari kufanira kunge vari kumhanya nazvo but busy kuresponda kune zvinhu zvisina nebasa rese zveAI. Why muchitishoresa kudaro? Muda kuti tisekwe kusvika papi tinyarire kupi kunzi nyika yese ZRP haizive nezveAI in this era? Aiwa musadaro madhare mimi. I think Mnangagwa must do something. Ipapa you must do something. Munhu anofanira kusamonwa odedzwa. What is this rubbish zongo post up? Anofanira ku-answer that. Uri kudismissa chicho, uri kudismissa zvinhu zveAI. You don't know AI. Who doesn't know that guy? Aneswera achikuita zvinhu zvake kuTikTok achingotatuma ngirikini toto. Kuti anongonzi nawo nditire chakati anogona kutopinda ari mustatus achitengesa mabanana. Are you trying to tell us kuti even video raya muri kurisanitizer akapinda mustatus achitengesa mabanana? Are you telling us kuti ndere chokwadi? We don't like that, man. Imagine kuti in this 21st century it's battling that the police would dignify such a AI generated noise with an official statement. Frankly, the individual behind it holds no weight, no credibility, no influence. Responding to such only elevates irrelevance. Avatorina chavari kuto mwanaka. Once I think as police you really need to teach the public about AI. There are apps that checks AI generated videos. People should know about such apps because as a nation, if we relax, more is coming. The video is obvious AI generated, but some they don't see that. Even who doesn't see that? So when that guy is never sorry, who cares? And the public EP amurkushura kuudza. Because you don't have the public. Public haitombo kufollow vanhu vese vari kufollow it is because of politics. Mukuita because pamaita marale muchiti tiri kuda kutsvaga ningi monyora tsamba tiri kutsvaga ningi anga achidai so we politics. Vanhu vese they are there for politics. I'm disappointed. Pane zvinhu zvakadai so. ZRP yedu
yatakakura tichiziva kuti yanga ichiita zvinhu zvinodadisa yakutadza kuziva nezveai videos. A lot is going on. Vanhu ngavabude vaende pabasa vanoshanda kwete kungoswera makangogara kunzi munzi muri kuita nigirikini. Hazvina musoro wese. Mirirai kana panzi pane chabvunzwa kwete kuti munhu ngoti anzi tingodismissa kuti hapana. Even Mutamba, are you guys telling us kuti Mutamba doesn't know anything about AI? Is that so? Ndozvamukutiudza paka maybe Mutamba ndiye ati munyore. Are you telling us kuti Mutamba hazive AI?